Muri yeZimbabwe kune imwe nyaya nyowani yandiri kusangana nayo iko zvinezvi. Pari kunzi mameya nemakanselors vakwidzirwa mari salary, asi chinhu chandivhundutsa ndechekuti mari yacho iri kutaurwa ndo ndatarisa ndikaona kuti ndipo pari kuita dambudziko rekuti varume ivava vari kushanda maposts iwaya vazorarama necorruption zvakanyanya. Ndo zvinhu zviri kupromota corruption zvakanyanya. Why ndiri kudaro? Varume ava mameya nemakansela mari dzavo dzanga dziri $45. 45 USD. Ngatimboonesanai guys. Meya uyu anenge achigara pai? Kwaanenge achigara ndekupi? Makansela ava ndekupi kwaanogara cheko cheko? Kunobhandirwa rent ye 45. Alright, ngatiti anenge achigara kwakadaro kwacho ikoko. Fine. Ari kugara ikoko kuti dzimba dzema 20 dziriko. 25 dziriko kanoninga kwa. But pane bachida kombi manje kuti achienda kubasa, transport yekuenda kubasa kwacho. Sakura kuti iye kuti ashande basa iro rekunzi uri meya uyimukira uchienda kubasa every day. Uri kuzvifanda, unoita zvekuti unonyasita zvekuita sei koza hapana salary kapo. Unorarama nei? Yombotiudzaiwo uri kansela unofambira zvinhu zvevanhu zvese uchididi unozvifambisa sei? And the funny thing pairi kunzi yakwidzwa kubva pa $45 ka. Mari yacho Zimbabwe $45 to $95, imwe yacho $75. $75 USD ndo yakupuwa makansela. That's Zimbabwe for you. Maybe kwamuri vanhu pamwe boss vanhu ndimine muchiti taxpayers money pamwe zviri kumeka sense kwamuri guys. But I don't think kuti tingaona progress yenyika kana varume vava vakasapuwa salary. Dzimwe nyaya dzinofanira kugadziriswa dzotaurirana. Toregedza kuva greed kuti ngazvigare zvakadaro, ngavashande ikoko mana, meno ngavagare ikoko vachishanda ndo mari dzacho. Zvinenge zvisiri fair. Bozi iwe ungashandira $45 mwedzi wese. Ngatimboonesana iwe ungatovibvuma mari iyo utonzi uri pabasa $45. Munobirwa makaneta. Zimbabwe dzimwe zvinhu zvakuda kuti vanhu vatomboonesana chaicho. Munovharwa makaneta navo makansela. Mpezera vakunzi vakutengesa mastand, vakutengesa land, vakutengesa chichi zvisiri pamutembo zvecorruption zvekuti iye adye. Mbudzi inodya pakasungirwa. Ndo zvavanenge vachirarama nazvo. Hapana kana chimwe chekunzi vanenge vachirarama nazvo. Pada kuongororwa kuti why mari iyoyo izori pasi kudaro ari $45 kubva mu45 yoenda mu$75. Why zviri kudaro? Muri yeZimbabwe panonzwa Coolin TV. Kana wapedza kulike this video ndakuti ukomende uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei nyaya iyi kasalara ka guys. Ngatitaure nezvako. Let's talk about it. Kuitira kuti vagare vachitoziva kuti imimi muri kuionawo sei, respond yenyu ndeipi. Because these guys vanogara vari panapa vachionawo zvinhu zvese zvetichiita. Tell me what you think. Comment section ndatovhura.